pane chitiko chinoitika munyika yeSouth Africa patinoona kuti Seom observers vanosvika aiwa pamaprimary nemasecondary polling stations vachiobserva maelections emunyika yeSouth Africa vachiona kuti aiwa mastandards for a democratic nation ari kumitiwa here, ari kufulfiliwa here. Muri yeZimbabwe hazvina kumira mushe. Muzuva ranhasi sezvamuri kuona mapictures aya, ndatimboenda kupenengurai mumboona mapictures ezviriitika muSouth Africa. Sezvamuri kuona muri yeZimbabwe, ndoda kuti mumbotora muono, mumbotiudza kuti SADC Seom kuti maSeom observers vanoobserva maelections kuti aiwa vanoita their role here kana kuti munofunga kuti aiwa vanoexecuta their role. Sezvamunguziva kuti munyika yeZimbabwe munhu akatarisira kuti aiwa mafresh elections achaitika aiwa somewhere around mid this year kuna June July, asi tiri kuona kuti aiwa sezvo Zimbabwe yakuassume chairmanship kana kuti ichaassume kana kuti ichaupholda the SADC troika kana kuti SADC summit iri kuitika mugore rinori, vanhu vachiti aiwa Seom report paZimbabwe yakatokanda pasi carpet. Muri Zimbabwe chimbotiudza kuti ichiri nebasa here kana kuti vanhu veSeom ngava vachingorega zvavo varege kuobserva maelections. Muri Zimbabwe chimbotiudza mafungiro enyu nenyaya kuti munhu wese akatarisira kuti aiwa SADC ichapinda munyika yeZimbabwe yogadzirisa nhau dziri kunzi maflood elections. Zviri kungotaura kunana nesonjamisa vachiti aiwa SADC inofanira kupindira. Chimbotiudza mafungiro enyu nori kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinai comment section menu musangano subscribe kulike channel tina on the bell icon.